Takadzoka, guys. Kwazopisa. Madzimai Sharon is in the house. Mutendi Shero wadzoka. Yo, testimony. Guys, zvenyu. Tadzoka ndafara ndidi kureverai nhema ndasangana nemashemari enzi. I had a warm welcome. Maisimba vakasimukawo saka inini ndamboda kuita zvokutora amwe mavhidhiyo kuchechi kwavanhu ndaona kuti handinenge riri ndinonzi disrespect mukereke mevanhu saka inini ndingorespekta zvese. Guys kwakuchinakidza kana kumbohwa hope maisimba vakasimuka vakata testimony yavo ndikamva nanzi wosimuka wati kusvoda guys ndasingazondosvoda kudaro kusvoda kusvika pakuti akupinda mukati mevhu guys kuchechi kwavo hakubviswi shangu hakubviswi ndachingodzigwa kusvika ndasvika pakubvisa poloneki yangu iya nekera nerimwe kira nanangatorikiridzarikidza aiwa tatiri very comfortable. Vanhu vakaparidza kukaita sei ndandiriyo kubethlehem ndanakirwa. Maisimba mahwa sei maenda kusonga akavakufara taenda zvakanaka tikadzoka zvakanaka nayo sisi vangu apo ndachifunga kuti Maisimba uchabvisa magirazi vanga vakatomakikididza Maisimba atopogai guys chachakakiya jeno baba Simba mamuchivhunzwa vanonzi bazi baba vanga vachivabvunza hanzi muri monyanchamoni mazuva ano ndikatoti aiwa vanhu vakarinda zvikanzi alright tabva taziva programu tikati vakarinda matiles nezvimwe taona kuti zvinogona kuzobiwa manzwa sei maswera mega kuti ade mwari vavangotitungamirirawo vaendawo ikoko anopuwawo dzidziso zvinhu zvedu zviri zvichifambawo zvakanaka ino ndasarawo ndirege kusanganawo nechakaipa ndingopuwawo simbawo ndinyengeterawo kunamata mwari vari kudenga kuti aiwa ndimi makaona zvakakodzera kusvikira pokutanga kusvikira pazvichaperera zvakangonaka ngatizvikudzeni kuzvitendai nevo vakadi vamakadai kutuma tivatitungamirire mai mazvitandova vekutanga vakamboekera vanota zvokuimba kuchechi kaipa saka tazongotava kudzoka kati handei saka vadzokawo nepano vakatiperekedza manzwawo sei inini ndafara ndinotenda zvikuru ende tafara kusangana natsitsi Shero tiri mukati mekereke ende kunakidzwa zvisingatomboiti ende vanhu vafarira vaita soka hatomboitoitiki nesuwo tobva tatefara guys kunzwa kuti ndanamatigwa guys unonamatirwa kusvika wata munhikwi aichokwadi ichocho ndafara handina hangu kudonha nedhimoni asi ndafara guys I pray and I receive kuti that prayer ndaisigwa yadi plus ndafarira chinhu wanja ndafarira hangu ini ndakazvimirira ndachingona matati mwari dai ndikasaprofitiwa pakazara vanhu kana kuti asei because handizivi zvokuchechi kwavo zvofamba sei handina hangu kuwanikwa ndichinzwa ndikati apo ndapona ndobva pasonzima pamaprayer guys hakuna kunzi uyu ngaabude mulaini uyu ngaabude munhu wese mune muri pamutsetse vagokupedzai mese mugodzokorodzwazve kana ungone chidhimoni chachasarira vagodzokazve vachichite kick out and go hamozviona ndo ini ndanamatigwa handina kuwanikwa ndichidonha ndafunga ndogona ngodonha nedhimoni zviriko handina hangu kudonha ndozvitenda izvozvo aiwa kana ndikatonamatigwa zvakanakanaka handinawo futi profesi yekuti ndingati veduwe ndabva nechigumbu kuti kuchechi kwava handimbodi kana futi kufanira kadzokerako zvandigwadza zvakadai nefu ngarava nhema chechi yavo yandibatawo zvakanaka mufundisi wavo handivazivi kutekera ndavaonerawo ipapo kana kuti zita ravo ndo vanoriziva kuti vanonzi vani vavo zvekunzi hanzi ndinzi kana kuti wasvika pachechi woda kuita secelebrity no guys kana masvika kunzvimbo dzavanhu musada kuzvitora kuti ndinobuda pafacebook ndine 300,000 followers unogona kuzvodedzewa panonzi simukawo panonzi gwadamavo panonzi ita muchinjiko itawo muchinjiko iwoyo panonzi ita chakati ita seizvozvo unonyasa kuona kuti chechi yachoni inongokupedzera zvakanaka guys. I enjoyed myself. I was following everything zvavanga vachiita imomo zvatondinakidza ende ndichiona zvimwe zvachiitika zvacho ina hangu ndakazvimirira zvandinakidza handina chipomegwa chandinotaura kuti
kuchechikwana maisimba zvaitika ko zvakadai uye kana kuti ini zvandasangana nazvo zvokuti zvingandiyekera ndingareva nema chaidzo even mashemarienzi andasangana nawo iwayo nemamwe andisina kuzomhorosana navo still vandibata nerudo rwakanaka kwete kunzi vatumwa nemutumwa wakana ndangosvika tikazvigarirawo tikaona vanhu vakavakandimhorosawo thank you very much mashemarienzi vakandimhorosawo sure ndachingoda ngotiwo ndingokwanawo muvanhu tingoitawo sana maisimba tose tirimo tasei tichifambidzana mumaraini momomo but ndainijoya netende yedu tichimanyana namaisimba pakanzi line tomanya maisimba guys guwa maisimba nditiza ruviri maisimba muri mukadzi wenyu wachitisa maisimba achava kuti kanga kwakuti muyenzi guys inini ndagara nditagara zvakanaka maisimba vanichandioneki kuti njamboenda kutoiletsi ini zvepachechi handizvizivi kuti vanonzi vani mufundisi wenyu vakauya vanhu vanofanira kuita sei handizvizivi mushemarieni angari pamberi ndanditi cheroni simuka ndasimuka ndikatodini ko zvino ndikati komaisimba zvikanzi vanhu vakuita kumulaini wepi ukuereswa ndikati manje maisimba ndivaoni ndoina nezvinhu ndakatosiya maisimba yatatsvaga guys ndamira ndakadai mushemarieni akati handitevere tinde tese ndafamba nemushemarieni uyayo ndakutofamba newe maisimba apa ini moyo wangu wagwadza ndoti chomi where is chomi I cannot see chomi maisimba akatova kumulaini kumperi uko ini ndiri kungotsvaga ndifamba yakadai ndakutoda kusuri ukoko naekera maisimba pane kuti tinopuwa zodzo tese tisitafambira zvinhu zvedu nditafambira kuti ndonamatirwa ekera muredzi wehove nemaisimba maisimba cannot find me maisimba tazokuona taita kutsvaga magirasi papa danhu vakawandisa saka tatsvaka magirasi ndobva mushemarieni ati maisimba ari ukwawo ndo ndati nomanje ndichanopinjirai kweri maisimba ndaona maisimba ndatotirega ndigodi ndichatendegwa mamwe vakadzi vangu varipo kanzi no yempinde tapinda pa vanhu vekuchechi kwana baba uyu vane rudo zvavo handidi kurerema zvodangwa ndatodzoserwa sure ndapinda vana maisimba vaya second round hanzi vechechi voinda uku imimi vasiri vanga vanopinda vaiva moseparetwa moinda kunoita zvamunoita ko muchidzidza muri ikoko ndofunga maisimba nangoona vatora zvinhu zvavo vasofamba vakuti muindepi zvetoita kuita sei mushemarieni uya wadzoka zvikanzi iwe sheroni uku hauchaindi uku iwe wakuchinda uku maisimba vatodi vatoenda simba nauyu vane zviranji zvavo zvemapoteto vari kungodzidhinda amchizvifambisa sei koveini vanasimba ri kuikira vanhu vakunzivia munamade second round television chaitika vasati taseparetewa panzi meno tabva uku kanzi tandinatikatasago direction yachinja yakutasaga saka manje ndikati chakuita sei mushemarieni guys mushemarieni ka mwari amukomborere ona mwari kudai watinoka kanzi zvinhu tura zvinhu dinte vakurya mapoteto nesadza ravo nezvinhu nezvingwa zvazara maisimba vari busy nevana vavo ava vari kuti kwandisimukai vanhu vakuchinja ndikati vakuita sei zvikanzi ndikati vanhu vakuenda kunogara mberi kanzi aiwa kwakuti pamamwe malaini manyowani uku zvazvatakagara takaita zvachinja tatorana nematende maisimba zvawanda majaketi azarapa zvikafu zvigubhu vanhu vari kumanya palaini maekera nasinakirwa ngati iwe simba vhara ekera lanchitisimuke ambambira zvekudya mbatatisi hati ndikupi uku kulaini kwekuinda vanhu hino vanhu vaivopingirika pingirishana ini ndaona mushemarieni wenda ti mushemarieni bata chi tent takadai tinde maisimba vaivaya vatorana nevana vavo ini tiri kugwisa kuti ndikaita line handiti kudai takabata chitende tagona kubata nzvimbo yechi yangu nava vana maisimba nevana navakadzi ava ndochika tichigarai patende apa ya maisimba vaivaya goni maisimba varipi vanhu vamurikuonawo maisimba here maisimba ina ndangotsvaka magirasi ndo andandivaone bcause kuti ndivaone vanhu vese vakakapfeka idzika idzi vazhinji ndo vanaona iro girasi ndikandira maisimba chete bcause mumwe mukadzi anga neye black iwo maisimba ndo vanga vane avavo
ndikati maisimba tabatsirana mushemane kanza ari koko uyai kuno tigare kuno vatomira nemba ndatisidzaone zvinhu zvavanewana ukoko vatokanga kuti ndavaira sister chiri kuekera anzi tagara taita line taita line chigarai vagara chirongedza ava vavhura vanzi ekera ndivanofamba dai vanenge vari maasha here kudi maasha vagara pakati pezhirapo nacho chikafa kontinya ndikati nai variwe chimbovharai mumboita zvezodzo riri kufamba apa isitavi ngazodzo vamwe vavinamba tatisi tatabva natokumba ine mwana akutaona kuti chikunonakidza kaisi tadere paya tateerera zvose zvaizviitwa zvachinakidza ndo pazvanzi vanhu vasimuka musemaneni akati iwe chironi uku kwakuchinda vanhu vatendi vechi ava vanyowani makuinda penyu mega maisimba vatotanga kutorwa pasi kwete kuchiudzawo chomi kuti chomi pane kuti atitarire kuti sister chinda ugo chomi watofamba nemazvana zvake ndikati saka makuindepi chomi zvikanzi takuinda uko ndikati saka ndoindepi chomi mandipindura kuti chiwe paemu matombopindura here matukudi vanhu vanyarara zvavo ini ndamira manje ndadai ndiri munyuka maka ndiri ndatongwara maisimba ndova munyuka mai ndindawepo ini tindawa pachechi paedzibaba dhibhoni maisimba pane kuti vachindiudza ini guys even zvimwe zvinhu moza pamwe pane pamwe pandandatoskipa maybe my anointing havachandiudzi kuti lesei vakanzi like une request vane the way vanotaura nayo hamuna kuzviziva ini indazoti ndasimuka palaini paya tabvunza papasimba maisimba kati imi ava vati zvakati zvoreve chii svika maifanira kuti mandiudza wati izvo zvidai zvichemo zvangu ndatotaura kuti muredzi wehova asati asvika achiri kudhamu amuzviona zvakati ino zvatovharana kati maisimba zvakaoma hazvo muno kana toilet maisimba mambondiratidza mandiratidzawo toilet kuti iri papi pacheti zvakaoma hazvo mushemariani uyaenda kuchiti sheroni kana uchida toilet dziri kubheki uko mushemariani waishanda basa zingaiti mushemariani ndiazosimudza maisimba akati kasirai kusimuka mugosimudza sheroni nasinaseka gaisi asi zvimagona but vanga vakachena magirazi vana kubvisa anyway ndotanga namborya gwakwa ndo zviripo ndatoita gowa handigoni kusekret inondinetsa kudi kuchengeta asi maisimba mahwasei ndaenda kusvondo kwenyu kutendeuka ndokwasindaitanga ndakuperekedza ndambotorya gwavha ayo ari apa anibaba simani nditorero mazikuru inini handiryi izvi handibati zvomukati ndorasa kudai ndorasa handibati izvi ndorya ganda chete vanhu vatozara kumugwavha ndakutotanga kutomanya wasana vasiye mamwe mazigwavha zvaita zvangu angwai ngabuda mozviona guys ndangopedza chechi handina zvimwe zvanachifunga yafunga magwavha iwayo pfungwa dzangu dzadziri kumagwavha asini tarai magwavha akabata maiyekera kaamuona kuti maorange inini zvomukati handidini ndorasaini izvo handizvi ndosvika zenda kana makande rakati modzi ukarova zvese zvakangosangana zvinokonzeresa pamwe mudumbu kune vasingatani kudavira ndini asingatani ndosingandizoda makanda chete sagaizi ndaba ani zvokusuka ido mumuti ari fureshi kumusha kakuno ayambosuka sai mamutatoryi magwapa vakutoshaina aiwa inini gona kutomborivara zvokutoti nyangwe tichida kuya kuno kumbaiwo ngavazvitaurire vanogona kutona kuti mbonotangazve kunopfugamapo chiro nyangwe vakaverekwa maisimba vanavo vanogona kuvachengeta vanobata paruoko havo pari ndo pavari vanotweva ipapa haiti maisimba kuti vana vagosara pavanere pavana vanokweva ende vakangonyangwa kungodii vanenge vane zvana zvavo vanokweva ipapa potivapika tozvo
Ate tibike.